ile kodi hakuna mungu alipe. Yo mfana yo? Eh madigo mda. Swizi? Ah bo sema di. Bo ko yo uri ku province ipi we? Indiri wo masvingo mdara wejira mdara. Uri ku masvingo? Ko zvinotakwa zvekuti masvingo yakasara unozvira. Ah masvingo kuzara? Ah masvingo aina kusara mdara. Zvese zvinotoitika ku Harare ikoko minute yoga yoga vanotondiziva ndeito zviziva. Kuno uku kuno ku wejira wejara wejeve ku masvingo teti ito zviziva. Ah masvingo aina kusara mdara. Ah unonyepa iwe. Kusara ndotokuudzai mdara. Alright kana iwe uchiti kana iwe uchiti unoziva zvese zvinotoitika. Chimbonimbira so one ya Enzo iri pa hit zvino. Ah mdara. Trojo. Smartiri inotangira kushoka. Uku. Smartiri inotangira kushoka. Uku.